Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos and enjoy. Right, pane nyaya iri kungotenderera mastreets, nyaya iri kupisa, nyaya iri kunetsa yekuti Jedza afa. Jedza chichichi, rest in peace. Pakufambira kwanoita nyaya dzacho ndaona kuti Jedza kufa hana, asi hanzi pane skiti iri kugadzirwa, ndo zvabuda zvamai manje. Hanzi pane skiti iri kugadzirwa, patori nechinhu chihombe chiri kuita se chiri kugadzirwa, but guys, ndataura kuti vakomana venaizabhumu havazodhipisa kana iri entertainment, kana kuri kuda kuti vanhu vaunganika pachinhu chavo. Pakaipa apa, this time vadhipisa, because guys, kufa kwemunhu ava kwakangooma so, but izvo ndozvaita se ndozvabuda munyaya yese yaitika nekutenderera kwaita nyaya pasocial media, ende timu racho rese ratozondeanza zvekutodaro, but havasi kuita se havasi kuda kuti vanhu vazive. But ini ndangoti ndine makuhwa plus mafans eBombshell Television haafaniri kunge akasara panyaya dzinenge zichiita se zichiitika, saka hamusanyanyenyi kutya. Dzikamai pane chiri kugadzirwa chamunofanira kugara makaita se makatarisira. Zita racho futi ndicharitsvaga rechiri kugadzirwa chacho, saka don't forget to subscribe kana uri munyowanika, asi kana uri returning subscriber, aiwa makapenga. Ndimi munese, ndimi munoita kuti tirambe tichiita se tichigadzira zvinhu tichienda kumberi. Thanks for watching. Ndisingapedze nguva yenyu. Much salute.